Zvazvinoita manje handida kudza kuti chienda ikumba. Unogona kuzobvira vanhu vese vakanakirwa newawo. Chienda kumba. Wabvira prophet. Wabvira moto pamunhu prophet. I don't know some of you guys kana mchirangarira video iyi ya Prophet Miracle Paul vachibvirisa munhu. Now there is a man who came to our inbox akandiudza, and I had a call with him, ari kuMozambique, andiratidza kuti nyaya yekubviriswa munhu kwebhachi uku, it's a work of this powder. Ndoda kuti muone demonstration yachaita nezvamuri kuona video iyo munhu achibvira. But let us first see Prophet Miracle Paul vachibvirisa munhu, and then tozoona video and mondudzo zvamunofunga comment section. But tisataenda ikoko, I want to tell you, if you are studying to kana uri kuita aka, kana uri kuita MBA, kana uri kuita CFA, this is a right place for you to be. Contact a Mash Fintech, Elias Mashayamombe. Contact Elias Mashayamombe of Mash Fintech. Kana uda kuita MBA rako, if you want to do your MBA, please get in touch with him on the numbers that are appearing on the screen. There is also a crash course for CFA level 1 that is going to be running for the next 3 months. So please, if you want to join that class, get in touch with Elias Mashayamombe on the numbers that are appearing on the screen for you to be part of that project. But just watch Miracle Paul vachibvirisa munhu, and you tell me kuti munofungei versus that video of that man. Let us go into the video. Zvazvinoita manje handida kudza kuti chienda ikumba. Unogona kuzobvira vanhu vese vakanakirwa newawo. Chienda kumba. Unogona kuzopfuta vanhu vese vanogona kuzonakirwa. Ndati handisuda kuti undipe mbiri. Akubvira. Kubvira chaiko, unogona kutopfuta pauri papa vanhu vakanakirwa newawo. Wabvira prophet. Wabvira moto pamunhu prophet. Unobvira ukatamba neni. Is the attack. Unobvira. Magetsi moto, magetsi. Oda. Usatambe na Mwari wemupo. Maswera sei mhuri yeZimbabwe, mativi mana enyika yose. Inini chandavirira panhana kuvirira zvakawanda. Ndangouya chete kubudisa pachena kuti munhu kana achitaura kuti anogadzira moto akauraya munhu nemoto, pakataurwa ndokubvirisa, kunyepa. Ichokwadi kunyepa. Saka ndakataura nemuromo kuti kunyepa ka usiri kuona zvinonetsa. Saka iyi flow iyi satenderedze kuita pamusoro. Iyi flow iri ruoko rangu itarisa, rina charinacho. Pari kutaurwa naudze kuti ndokubvirisa, iwe wakada kundinetsa ndokubvirisa. Inini handisi ndakanangana nemunhu kana ndakatageta munhu, but ndoda kungobudisa chete kuti kunyepa. Right, iri bhuku iri tarisa. Tarisa iri bhuku iri. Tobvisa mapeja. Ndere kuchikoro. Amana Zimbabwe inondinetsa, inondirwadza, ndorwadziwa inini nevanhu vanoda kunyepera hawo basa raMwari. Basa raMwari ngaringoitwe roperera parinenge rakangoperera. Right, izvi zvinotengeswa simudza kuchandifoni yangu. Izvi zvinotengeswa kuno kuMozambique izvi. Zvima powder izvi. Tarisa. Ingotarisa ako munhu achinyepa ake zvaanonge achinyepa. Unenge waenda ipapo bauda kurwa bhegi. Ukuzviona here izvi? Ndisakona kuti kutaura zvakanaka. Right. Wazviona ka? Right. Aya mafuta. Ukuyaona mafuta aya. Kwete zvekuzotaurwa zvokunyepa aya mafuta. Right. Tarisa. Ndikuvhura uchiona tarisa. Tarisa. Sorry zvenyu mangu maprofita mucharwadziwa nondikukurayirai basa renyu. But ndingori pakupikisana nokunyepa. Ndadira mafuta aya uri kuona ari apa. Ndoitanga kunyepa ndokubvirisa apa yanenge ari mubhachi mai. Ndokubvirisa. Tarisa iwe tarisa aya mafuta aya. Tarisa. Kotozoti kunyepa. Ndokubvirisa simudza. Ndokubvirisa.
ndokubvirisa vachaita nharo neni. Tarisa simdomupisa foni yako tarisa aya ingotarisa tarisa but what is really surprising is Bach ndoriri kubvira but munhu haasi kubvira. If you recall, kana titaura nyaya yekuti pane vanhu vakambobviriswa nemoto, havana kubvira mabhachi in the Bible. Vanhu vakabvira nemoto vakatobvira ivo, which means kuti bhachi hariso rinofanira kubvira, munhu chaiye ndiye anofanira kubvira, not bhachi. Handiti uzviona? Kana zvadaro, what it means is that zviri kutaurwa nemurume uyu ari pavhidhiyo ichokwadi.